Naimi amurari. Munorara nguvai. Madhuepi unorara nguvai. Wakomanaka. Idea yenye kuti mati munhu arariswe panzeka. Itei fast handisi kuda kugarisa dedzanai baba vari kunifonera. Dedzanai mukadzi uya ari kuramba vhura dho baba vako vavhura window newaya. Mirai munzwe. Kurumidzanai ingosvita kana 200 chete ndivafonere bheki. Ndakupromisa kuti ndichakupai feedback. Ina ndatopinda machira guys. Ndatopinda machira wose munhu ari ega so mazivano. Mazivano ndikuti ndikakunguruka kunosvika kukona uku. Ndokunguruka ndodzoka ndoti kungururu ndosvika kukona uku. Ndokunguruka zvenichinda uku. Kuti sharura ude nemubhedha mazivano ndiri 1. Haikona mani. Hanzi mudya machips murima. Kana koni handisi kudya machips ini. Kurumidzai kusvika pa 200 guys ndivafonere. Kurumidzai because baba vari kubvugwa nechando vari pasha. Imi ndimi mataura idea kuti kwai ngavavate pashe. Zvichatoita wese izvi. Okay, case usemsebenzini okay. At least tinokutandadzai wabona kuti siyali entertainer till manje usabona ukuthi isikhathi sihamba kanjani uzobona vele isikhathi sesihambile ungawazi ukuthi isikhathi sihambe kanjani. Techingokuti entertainer izvedi isusu isumarofa. Indatoyo machira so guys ngoti hamusi kuona. Nditori mablankets ini ndakatodzima light ndakutovata pafona chi baba. Nanatopinda mumanhingikiri. Tiri pa 161. Semuhove. Ndandarara semu pandafonegwa nababa saka indapromisa kuti ndichakupai feedback. Saka ndaya feedback. Svitsai pa 200 kurumidzai guys. Kurumidzai ndiwane kuvafonera bheki vasati vafona bheki. Kurumidzai because anogona kufona bheki. Kurumidzai. Kwanzi nemukadzi ane tsvimbo yari kurovesa dho. Mirai iye mukadzi akurambira kubata foni yangu. Ini zvino mukadzi woyu kuti ndikumuti bata foni asuda bata foni yezvo zvikwakurwa dho netsvimbo. Mirai nditirai kumufonera. Ndabva ndamanya notirai mufoni. Mirai nditirai kumufonera. Guys, nyaya mataura kuti kwai muna vate panzeka izvi zvinopa hasha guys. Gayai uchibva kwauri kubva. No, he's not M&E flavor. He's not. Hambo ndipika na sendi zuko. Achindipa sendi kupi. Ya masters chaosa ndapiwa. Kai mukadzi mosa guys makambona uchibva kwaunobva rikaendete kumufondera direct. Uchibva kwaunobva guys wosvikowana dhora rakavharwa. Guys wakirwa panze. Unohasha dzisingaita munozviziva. Unohasha dzisingaiti. Apa ndo zviri kuita baba vandofunga vawa nehasha. Mirai tione. Isiriyo. Ndikufonera namba yamai vai. To voicemail. Please leave a voice. Phone yangu ya freeze. Phone yangu ya freezer. Welcome to voicemail. Hey guys, phone yangu ya freezer ere. Zviri kufamba sei kwapi?